Iwewe chimbozvibvunza kuti hapana here pandiri kuita hunhu hunenge hwembwa? Pagore iwewe unoita max mangani? Gore rinori wadanana nevanhu vangani vawarambana navo? Kana kuti unoti munhu wese wawada kana kuti wawachiva waakutodanana naye, munhu wese aradza kuti anokuda unomba mukana wekuti adanane newe, relationship yako ikangoita kaproblem waakutosiya uchienda kune imwe. Sei nhamba yemax ako ichiramba ichiwedzera pasina maresults? Apa tikakubvunza unoti vanhu ivavo vanga vari wrong, iwewo ndiwo wanga uri right, that's why wakasiya. Tobva takubvunza zvakare kuti chinoramba chichikusanganisa nevanhu vari wrong iwewo uri right chii? Chekuti unoti wakadana neuyu watobuda watosiya. Ende unofunga kuti munhu waucharoora kana kuti munhu achakuroora muchangodanana kwemwedzi 1 motoona zvose zviri perfect mobva maroorana mobva magarisana here? Hausi kuita here hunhu hunenge hwembwa asi uchida kungozviramba hako. Toenda pabhizinesi. Bhizinesi rawaita gore rapera ndiro here bhizinesi rauchiri kuita gore rinori? Kana kuti each and every year unenge uine new business idea, hausi kuzvipa nguva yekuita experience pabhizinesi 1, hausi kuzvipa nguva yekuunganidza knowledge kana kuti ruzivo ruchakubatsira pabhizinesi rako, hausi kuzvipa nguva yekuita maconnections nekuunganidza malinks achazokubatsira pabhizinesi rako. Pamusoro pezvo hausi kuzvipa nguva yekuunganidza atinoti maloyal customers. Chinhu chawangonzwa kuti chiri kubhadhara wakutomhanya nacho. Bhizinesi rawangonzwa kuti rine mari wakutoisa mari yako pabhizinesi iroro. Gore rapera waiita zvokutengesa mabrailas. Gore rinori uri kuita zvokuprinda matishirts. Gore rinouya uchange waakuzivikanwa nekutengesa malithium batteries. Saka iwe uri kundiudza kuti macustomers ako anofanira kusevha nhamba dzako achiti unoita nezvei? Uruda kumbozivikanwa saani kana uchiti gore negore unenge uine new business idea waakuita zvinhu zvinyuwani? Hausi kuita hunhu hunenge hwembwa here isingagoni kugara pachinhu 1. Chirevo chanhasi chiri kuti imbwa inotera munhu wese wese inogumisira yarasika, inoshaya tenzi wayo. Ane pfungwa dzinonzwisisa anzwa zvandiri kureva, asi kune vaya vasikanzwisisi uchavanzwa nekukomenda nekupopota mucomment section.